faith and truth and love, so you'll be strong when the hard times come, and you'll sing along with us. On Christ the solid rock I stand, all other ground is sinking sand, all other ground is sinking sand. Let the rain fall down, let the wind blow loud, 'cause I am not built on sinking sand. On Christ the rock I stand. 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 Hello, boys and girls. It's time for our story. But before we hear our story, let's pray. Our Father, who art in heaven, we're going to hear our story. Help us to learn and help us to understand. In the name of Jesus Christ, we pray. Amen. Boys and girls, today we are going to learn about Elisha today. Elisha, one day he was walking, and Elisha didn't have hair in his head. So these children who saw him, they looked at him and they laughed at him. And they said, "Look at that man. Go on up, you bald head." And they laughed at him. They really laughed at him. And he felt bad. Imagine how you feel when someone laughs about your nose, someone laughs about your hair, someone laughs about your ears. It's not a nice feeling, right? So they laughed at him. And the same way you feel when someone laughs at you is exactly how he felt. And you know what he did? He didn't say anything to them. He prayed to God and he said, "God, look at his children. They are laughing at me." And you know what? God gave Elisha permission to curse them. And you know what happened? There were these two big bears that came and they ate all those boys up. Boys and girls, what do we learn from this story? We learn that we should not laugh at anyone. Let's not laugh at other people. Yes, they're different from us, but we should not laugh at them. They may be bigger than us, they may be smaller than us, maybe taller, lighter or darker. Whatever thing that makes them different from you, let's not laugh at anyone. You know why? Because in Genesis 1 verse 27, God tells us that he created everyone in his image. That means everyone looks like God. So you know what? When you're laughing at that boy at school, when you're laughing at that girl at school, you're also laughing at God. So boys and girls, we should learn that we should not laugh at anybody. Let's not laugh at our elders as well. So boys and girls, I want to pray so that we'll be good boys and girls and we will not laugh at anyone. Okay, let's close our eyes and pray, boys and girls. Our Father, who art in heaven, thank you for the lesson that we've had today. Help us so that we'll be good boys and girls. Help us to not laugh at each other. Help us to love each other. In the name of Jesus Christ we pray. Amen. Goodbye. So let it fly in the sky.
Mambo wede atidaita kuchitwa chake chekudenga Ozomira senyi mukutongwa Mambo apinda Mambo apinda Yesu ane chirema Wakange pazori swabizwa Nebiri yake ticha Buona mambo apinda Mambo apinda Kuzoti Zichawoneswa Apotapinda pakutongwa Zemumoyo tinoziwana Mambo apinda Mambo apinda Kazuwa isangano dzvenera Mwari toda kutenda Mwari nokuda kwomukana wekuparidzwa kwevhangeri watawana mukati mezuva ranhasi. Zvekare toda kuti titende Mwari nenguva yokumbogara pasi tichitaura nokukurukura pamaererano nezvine chekuita nokuponeswa kwedu. Mufaro wangu nhasi kuti tisangane panguva dzino, titaure, tikurukure, tizivisane zvinoda Mwari tiri parwendo rwokugadzirira kudzoka kwake. Kati menguva ino ndoda kukukokai mose tisangane pabhuku raMapisarema chapter 23 pavhesi ndeya 1. Mapisarema chapter 23 vhesi ndeya 1. Verse 1 inoti iyo, Jehovha ndiye mufudzi wangu, hapana chandingashayiwa. Kana tikariverenga muchirungu it says, the Lord is my shepherd, I shall not want. Now, pavhesi rataverenga ivhesi rakajairika rekuti ani nani anorinzwisisa. Vana vanogara vachiri risaita nomusoro, vana mai vana baba takariimba senziyo,
but pfungwa yatoda kuti tibate mukati menguva dzino ine chekuita nekuponeseka kwedu number 1. Number 2, ine chekuita nokugadzirira kwedu kuuya kwa Kristu. Upenyu hwatiri kurarama nhasi tiri kurarama tichida kuzadzikisa pfungwa yokuti Kristu aone takagadzirira kuuya kwake. Saka tichambotsvaka pfungwa dzakati koshei pavhesi ratinaro panapa. Vhesi ya1 riri kubuditsa pfungwa yokuti David munyori wepisarema anoti Jehovha ndiye mufudzi wangu, hapana chandinoshayiwa. Na mubvunzo wandingatange kukubvunza iwewe hama mumwe nemumwe kwawakagara, hapana here chauri kushayiwa? Na mubvunzo unobva wati kana une chauri kushayiwa, chaita ushaye chii? Because munhu wese kwawakagara ikoko unotori nebelief yokuti uri kufudzwa naJehovha, unotori neconfidence dzokufamba uchiudza vanhu kana iri Saturday ndichambomanya kuchechi, kana iri Sunday ndichambomanya kuchechi. Mubvunzo woti kwauri kumhanyira ndo kwauri kufudzwa here? Tinogona kumhanya tichienda tichifunga kuti tiri kufudzwa, but minduro yandinayo ndeyekuti kana paine chauri kushayiwa zvinoreva kuti we have missed it somewhere pakufudzwa kwedu, or else tiri kumafuro but ari kutifudza asiriye. Regai tibate pfungwa dzakakosha dzinoita kuti tibate pfungwa yokuti mufudzi wedu ndi Jehovha here kana kuti haasi, uye ngenyi ndiri kushayiwa, ndingaita sei kuti ndirege kushayiwa? Pfungwa yekutanga ndeyekuti David anoita a choice of words dzakange dzakati siyanei nepamwe pese paanonyora pisarema. Aigona kushandisa any other word paakashandisa zita rekuti Jehovha. Ndopatoda kunyanya kufokasa mangwanani ano. Ari kuti iye Jehovha ndiye mufudzi wangu. Aigona kuti iye Jehovha Jire, aigona kuti Adonai, aigona kuti Jehovha Nisi, aigona kushandisa any other name raanogona kushandisa, Elohim, El Shaddai, ese mazita aMwari. But why did he choose to use Jehovah instead of any other word? Tikadzoka naro izwiri in the original language. Original language inotibuditsira pachena kuti the word Jehovah is zita raMwari in good essence. Harina meaning, that's the real name of God. The real name of God rakadaro. David anosarudza kurishandisa. Chaarishandisira ndechekuti icho, number 1, the God he is talking about cannot be explained by activities or by time. He is not confined to an occasion. Zvaari kuedza kubuditsa ndezvokuti Mwari uyu haasi kufananidzwa nenguva, haatsanangurwe nezviitiko, uye haabatwi nenguva kunzi ari apa kana abva apa haasisiriye. David ari kuti he is my God from beginning till the end. When I am sick, he is still God. When I am well, he is still God. Pandinorwara ndiMwari, pandinenge ndakapona futi ndiMwari. Saka pfungwa yatinoda kubata panapa ndeyekuti the choice of name yakashandiswa naDavid akaiitira for a purpose to save the nation ichazorarama ichizvigadzirira kuuya kwaKristu. Dai David akashandisa rimwe zita raMwari, let's come to a point yekuti dai akati Jehovah Jireh is my shepherd, zvaireva kuti we are talking about the Lord as a shepherd, and the Lord when he is done shepherding, being a provider, aifanira ku-expire tosara tisina Mwari. Saka David ari kuti iye when he is done providing, he can do anything else. Haasi kupererwa namazano kana kupererwa nozvokuita, nokuti zita rake explains that he go beyond time and occasion. Now pfungwa yatiri kuda panapa yeword rakachuzwa kana kuti zita rakachuzwa naDavid rekuti Jehovha ndiye mufudzi wangu ichakosha kana tabatisisa the history or
or the background or the culture iri before or iri kumashure kwenguva dzatiri kurarama. Vanhu venguva yakanyorwa bhaibheri vane inonzi iyo the proceedings of writing yakanga ichiitika. Proceedings of writing vakachuza materials ekushandisa, vakachuza the platforms dzekushandisa. So there were things zvaiitwa before munhu asati atanga kunyora any book raainyora. So panapa tiri kutora pfungwa yekuti David achinyora the Psalm 23 on verse 1, he had all the information about the name Jehovah, but he chose to use it even though it was difficult and it was not that easy kurishandisa. Anoti iye Jehovah ndiye mufudzi wangu, hapana chandoshayiwa. Ndakubvunzai vana vaMwari ndichitanga, hapana here chauri kushayiwa? Why uri kushaya? Pfungwa yatinoda kubata ndeyekuti, why did David try to use Jehovah and not any other name? Pfungwa iyi ngatiibatei zvakanaka. Jehovah is the real name of God. I explained that. Pari kubuda pfungwa yakakosha ndopokuti now achuza kushandisa zita ranga rakati omei. He did not do it for his own purposes, but anozviita kuti iwe neni tione kuti it's still possible to live and please God even if when everyone else is running away from pleasing God. Inzwa mudikani, imwe pfungwa ingakosha ndeyekuti when the difficult is presented, zvakaoma zvikaunzwa pamberi pedu, we must not run away and choose which is easy and run from what is difficult because we think what is difficult. Zvakaoma zvimwe zvacho zvinoita kuti tive nechimiro chakanaka pamberi paMwari. Zvakapfava zvizhinji zvacho zvinoita kuti tive nepfungwa yokutiza kuringana nezvinodiwa naMwari. Saka panapa David anoti, regai ndishandise the word Jehovah rinondipa kuva nokutsananguka pane zvakawanda for the purposes dzokuratidza vachauya mberi kuti it's still possible to pass through the hard target but also to please God. David anochuza Jehovah. Now pane proceedings andingada kutaura aiitwa when these people were writing. Vanoti ivo kana wakunyora in the history pandaiverenga vaiti kana uchinga wakunyora the word Jehovah waifanira kusashandisa chinyoreso chawamboshandisa kunyora mamwe mazwi. Saka neimwe pfungwa pakange paine kakuve nekungwarira kuziva chinyoreso chekunyoresa apa. Chinyoreso chanyora kuti Jehovah kana kuti chanyora kuti Yahweh, which is happen to be the real name of God, chaisafanira kuzoshanda kunyora anything else. Regai ndimubata pfungwa iyi. Panapa pari kutorwa pfungwa yekuti you need to be careful because unogona kurasikirwa nokuziva kuti wambonyora zvimwe nechinyoreso ichi ukachishandisa. Number 1. Number 2, being so careful, waifanira kunge uri munhu azvishamba iwe pachako kuti unyore paizwi iri rokuti Jehovah. Saka it was also another time yanga yakati wome waifanira kuti umborega zvauri kuita woinda kunogeza miri wako. From outside you were supposed to be clean, from inside you were also supposed to be clean. Let's go to the inside. Pauri kuzvigeza kunze, mukati vari kuti you were supposed to confess your sins. Saka David anoti it's okay, I am not going to run away from writing this word kana kuti this name ndichanyora kuti Jehovah even if it takes a cost yokuti ndofana kutsvaka chimwe chinyoreso. It's fine. My salvation is not based on free and free. There must be a cost for me. I will do it even if it costs me. Anotsvaka chinyoreso chitsva. Anoenda to another point yandinofarira yaanoti it is okay for me to take time
bath myself from outside and also bath myself from within. Ndichazvigeza kunze ndozvigeza mukati. Pfungwa yakakosha yandiri kuda ndeyekuti tizive kuti kuita zvaMwari hatiite semadiro edu. We do it according to God's way, not to our way. David aigona kuti imi Mwari wacho hamupo, ndichangonyora ndisina kugeza, kana kuti inini ndichachuza rimwe zita risingade kugeza, but anoti iye irori ndicharishandisa because rine ma-requirements arinoda, and when I do according to these requirements ndafadza Mwari uye ini pache zvangu I have grown to another step in terms of spirituality. Now imwe pfungwa iripo pandaiverenga iyi yandinodzidza inoti iyo unofanira kunge usingashandisi nguo dzawakashandisa kumashure. So you had supposed to have the dressing iri nyowani uye iri accurate to the purpose. Regai nditore pfungwa iyi vana vaMwari ndimboitaura ndakanyatsodekara panapa. Pana kubuda pfungwa yekuti iyo when one was approaching the time yokushandisa word rekuti Jehovah, pakange paine pfungwa yekuti pane chinyoreso and you need to make an extra cost for it. That's one point. Pouya pfungwa yokuti waifanira kuzvinatsa from outside and from inside. Pochiuya pfungwa yokuti you were supposed to pick a dressing appropriate. Kupfeka kwako kwaifanira kunge kuchienderana nenguwa. Chinzwa ipfungwa iyi. Kana David achibvuma kuti kupfeka ngakushanduke, zvinoreva izvo kuti even us when we approach this, kupfeka kwedu kunofanira kuva appropriate. Hakufaniri kunge kwakanzvenga. Tinofanira kuva vanhu vanoziva zvinopfekwa nezvisingapfekwe. Then another point yandinofarira ndeyekuti pakange paine a factor yekuti kana ukaita izvi usina kuzviita nokuperera waigona kufa during the process yokunyora word rekuti Jehovah. Saka David anoti it's better for me to die than to run away from the fact that I am the one who have lived this. Kana ndikasareurura zvivi zvangu, kana ndikasava munhu akarurama pamberi paMwari, zviri nani ndife pane kutiza kufa but ndichiramba ndine chitema. Saka pfungwa idzi dzakakosha. Saka David anoti iye Jehovah ndiye mufudzi wangu. Ari kuti I have done all these steps for God to be my shepherd. Ndaita zvose zvinofanira kuitwa. Ndazvichenura pazvose zvandinofanira kunge ndakachena pazviri. Ndaita zvose zvinoringana ndikazviita nokuperera. Saka I am ready to ride. The Lord is my shepherd. Now pfungwa iyi ngatichiibatai tichitarisa mukati mokurarama kwedu. Number one, chinyoreso chitsva chaita come into existence pakunyora the word Jehovah. Why did he choose to go the way inoda chinyoreso chitsva and live pfungwa yakangojairika yekuti waingonyora nechinyoreso chimwe wopedza usina kutsvaga chimwe? Salvation haisi kutsvaka. In fact, ruponeso harudi munhu anoomera nhau dzeruponeso. You must be willing to give for your salvation. Kune vanhu vanongoda kuomera pakuponeswa kwavo. They don't want to give. They don't want to act. What they want is the ordinary way is the way to do it. Nothing else must be done outside the box. Panapa David ari kuti iye mudikani kwauri ikoko ini kwandiri kuno. We must always remember in our salvation we have a contribution to make. Haugone kungoponeseka usinawo chauri kuita pamusoro pekuponeseka kwako. What are you doing for your salvation which is extraordinary? The ordinary is to use one pen. The extraordinary is to use one pen for one word and set it aside and continue with the ordinary. So pauri kutsvaka kuponeswa, what extra have you done?
Kune vanhu vane pfungwa yokuzorora voti madzibaba edu akaita izvi, madzisekuru edu akaita izvi, but tose ngatibatei pfungwa iyi. Our salvation is not ordinary, it's extraordinary. Tichaponeswa zvisina kunyanya kujairika. If our salvation is going to be extraordinary, then our living also must be extraordinary. Kuponeswa kwedu ngakusava kwakajairika. Wana chaunoisa pakuponeswa kwako. As little as a pen, someone had an expense. As also as little as an effort of living the way inorarama nayo vamwe is an effort for your salvation. Vamwe vese pavanopinda pakaungana vanhu achiti iye apa ndo panoita. An extraordinary person must not follow the group rakakura kana kuti panoungana vazhinji woti nokuti ndo zvinoitwa nomunhu wese, I can also do it. Let it be different. Your salvation is not ordinary. Let it be extraordinary. Put something for your salvation. Panapa pari kubuda pfungwa yekuti vana David, they choose to use Jehovah. The word rider extraordinary. The word rider extra finance. The word rider extra expense. Are you putting an expense to your salvation? If I may to ask, how much is your salvation? How much are you putting for your salvation? Pfungwa dzako hadzikuudzere kuti kunamata mahara hazvidi chinhu, asi kuita chivi kunofanira kubhadhara. When you look at it in an open view, unaona kuti pfungwa iyi yakanaka, because chitema chinobhadhariswa. Hakuna munhu anoita chitema asina uchibhadhara, but munhu wese anoda kuponeswa asina effort yaanoita. In fact, tese tinototi dai Mwari aigona kuuya uzotiponesa tiri kudzimba dzedu. What effort have you put for your salvation? Chii chawaisa chiri extraordinary pakuponeswa kwako? Pfungwa inotera iri kuti vana David vaifana kuzvinatsa nevenguva yavo kuti vanyore kana kutaura izwi rokuti Jehovha. Iwewe paunenge uchitarisa Mwari, as you approach God, do you sanctify? Do you cleanse? Do you make yourself right to approach God? Or unongoti it's okay, as long as ndiri mpenyu, I am worthy to approach God. What effort do you put when you are approaching God? Kunze wamira zvakanaka here, zvakadaro zvekuti as you approach God, you are a better person. Neimwe nguva ndakange ndichiverenga bhaibheri rinondibuditsira pachena pfungwa yokuti vose vakaiswa zvisiri pamuviri, zvinofanira kunge zvisiri pamuviri vavo, havafaniri kunge vari vadyi venhaka yedenga. Now I was looking at it and saying, umwe munhu ari kutora pfungwa iyi oti iye kuna Mwari zvekunze hazvina kukosha, chakakosha imoyo. Inzwa kamudikani, you need to cleanse yourself from without. Kunze ngakuchene. Kana uchiti kunze hakuna basa, chakakosha imoyo. Moyo iwoyo uri kunzi uchazocheneswa kana wamboita effort from without. Pauri kuapproacha Mwari, koshesa kunze. As you also value the inside, value the outside. Pari kutorwa pfungwa yakakosha yokuti kana vazvinatsa kunze, vaizvinatsa nomukati. As you prepare yourself pamoyo, moyo wako hauna unoziva. Bhaibheri rinototaura muna zvirevo rotiyo, moyo wemunhu wakaora chose, ndiani ungauziva? Kana moyo wemunhu uchinzi wakaora chose, pasina anouziva. Zvinoreva kuti you have an advantage yokuvanza zvinhu mumoyo mako isitorega kuzviona. You have an advantage yokuita zvinhu iwe nemoyo wako isitikasazviziva ende hapana anokubvunza. Chinzwa mudikani, when you approach this verse, usari approacha uchifunga kuti zviri mumoyo hazvina chekuita nevhesi iyi. Muimbi wandinofarira anobva aimba achiti zvemumoyo tichazviona apo mambo apinda. One day the King of Kings and the Lord of Lords will come in and everything will be revealed. Zvemumoyo
tinozviona chinzwa pfungwa yakakosha pari kunzi zvemumoyo zvakakosha. Varume ava vari kutaura kuti unogona kunge une zvivi zvako zvisingazivikanwe nevanhu, unogona kunge nelife yako yawanga uchirarama isingazivikanwe nevanhu, but pfungwa yakakosha ndeyekuti as you live uchirarama uchiita zvisingazivikanwe, une here paunozoti kana wodzoka kuna Mwari you have a room to confess. Mateo 6:6 inotiyo kana uchinge wafunga kunyengetera pinda muimba yomukati uvharire gonhi unamate kuna baba wako vari pakavanda, ivo vachakupa mubayiro pachena. Inzwai, nyaya yekunamata ukaenda pana John 3 John inobva yati iyo iye akamirira kutiregerera zvivi zvedu. Saka pfungwa iri kubuditswa ndeyekuti as long as we do not confess hapana kuregererwa. And we do not confess in front of somebody, but we confess in front of God through prayer. Mateo ari kuti pinda mumba ureurure through prayer. Saka David ari kuti iye ukaona uchida kufudzwa naMwari but usingade kureurura zvivi zvako kuna Mwari ari pakavanda, you have no room of forgiveness. Confess your sins to God and you'll be forgiven. Reurura zvivi zvako kuna Mwari ucharegererwa. Hausi kureurura kumunhu nokuti munhu haaregerere. Reurura kuna Mwari, Mwari okuregerera. Why? Because ndiye ari kuda kukufudza. Nguva zhinji tinoreurura kuvanhu but vanhu havazotifudzi. Nguva zhinji tinotsvaga kutaura zvinofadza vanhu tosiya zvomukati zvisina kureururwa zvatakaita chaizvo. Inzwa pfungwa iyi mudikani, when you approach God and you want him to be your shepherd, iva munhu anoreurura kwaari, iva munhu anoreurura zvose. Kapfungwa aka kanogara kachitibata semaKristu kuti Mwari mutiregerere pane zvose zvatatadza. Hatidi kuzvidoma but tinoda kufudzwa naMwari in specific. Mwari ari kuti be specific of how you operate. Be specific with your sins. I will forgive all those which have been confessed and you will be shepherded accordingly. Tichafudzwa nokufudza kwakafanira naMwari nokuti tine tareurura. Imwe pfungwa yakakosha ndeyekuti after vareurura vari kunzi vaifanira kuva nezvipfeko zvine chekuita nokunge vakugadzirira kunyora kana kutaura izwi rokuti Jehovha. Now ngatibatei pfungwa iyi. Pfungwa iyi inondinakidzira pakuti kune vanhu vanoda kufudzwa naMwari but vasingade kutendeuka panguo dzavo. Pfungwa iyi ibate udzwe mudikani iri kuti iyo whenever wafunga kuti iwewe unoda kufudzwa naMwari, zvipfeko zvako ngazvienderane nemufudzi ari kukufudza. Dambudziko ratinaro semaKristu harisi rekuti hatifudziki kana kuti rekuti hatizivi mufudzi kana rekuti hatizivi kunofudzirwa. Chatine dambudziko nacho ndechekuti hatidi kuita zvinoenderana neanotifudza. Your dressing tells us your shepherd, but your mouth tells us of another shepherd. Muromo wako kana uchipupura unoti Jehovha ndiye mufudzi wangu, but hembe dzako dzinopupura kuti umwe akapandukira Jehovha ndiye mufudzi wangu. Regai ndipouya nepfungwa iyi. Kazhinji munhu unouya opinda mutemberi makazara vanhu ogara achiti ndakachena ndiri kuteerera vhangeri, but as he or she is doing that unomunzwa akanzi imbouya mberi mutipe rwiyo kana kuti mutipe munamato, unonzwa achiti handina kupfeka zvakafanira. Wambowirei nezvisina kufanira panzvimbo yakafanira. Saka pfungwa iyi yakajeka vana vaMwari. Ngatiibatei, ngatiiteerei, ngatiishonongorei, tiitarisise. Your dressing must also repent. Now regai ndichibata pfungwa iyi, I have suppressed all points and I have qualified the person who must be shepherded by God. Kana uchida kufudzwa naMwari, kana wanga usina kundibata posapa, chindibata zvakanaka. Kana uchida kufamba uri sure
kuti Jehovha ndiye mufudzi wako and hapana chauchashaiwa. Pfungwa yokutanga, iva munhu ari willing to give an expense for your salvation. Usava munhu anofunga kuti zvakaitwa zvikapera iwe chako kungotambisa nguva. Number 2, papoindi yakakosha, iva munhu anofarira kuzvinatsa. Your appearance from without must please God. Your appearance from without must exalt God. Appearance yako ngaisimudzire Mwari. Kamwe kamuitiro nekamubatiro kaunozviita kanotodzikisira zita raMwari. Zvimbozvitarisa manyorero wakaita muviri wako zvinosimudzira Mwari. Wopedza kuti the Lord is my shepherd. Iwe wakazvinyora zvinomhura Mwari. Masinzara winawo anosimudzira Mwari here? Kana kuti anotoita zvokurigira pasi zita raMwari. God in his own wisdom akakusika uine zvakafanira, iwe ndokubvisa, ndobva waisa zvako zvaunofunga, wopedza kuti Jehovha ndiye mufudzi wangu. Unofudzika sei when you are busy doing the name of God? Usadzikisira zita raMwari with your appearance. Tsiedza winadzo makurira adzakaita. It tells you don't appreciate God. Mazinzara wina wanotaura kuti hauappreciate zvakaitwa naMwari, asi unoti Jehovha ndiye mufudzi wangu. Mapendera unoita miromo, mazorera unoita mafuta kumeso nezvimwe zvose zvinotsanangura kuti you don't love what God has given you, but unoda kufudzwa naye. Unofudzwa sei uchiramba zvaanopa? Kamugererwo kanotaura kuti uyu munhu ane chekuita nokuponeswa, uyu munhu uyu ane chekuita nomusiki wake, kana kuti haana. Madiro aunoita artificial from without tells us you are not appreciating God. Iwe woti Jehovha ndiye mufudzi wangu, hapana chandinoshayiwa. Unokoniwa nei kushaya iwe uine zvinhu zvinomhura anopa? Kana achida kukupa anoshaya okupa sei? Nokuti your appearance from without inototaura kuti handidi kupiwa nemi. Jehovha ndiye mufudzi wangu. Mwari uyu haafudzi vanhu vane makopekope etsiye, haafudzi vanhu vana mazinzara akakura, haafudzi vanhu vakanyorwa muviri, nokuti Mwari achikusika haana kukuisa chidhindo. You are supposed to come as a perfect being in perfect appearance before God, and he will shepherd you. Unofanira kuva munhu anoreurura. Uchiri kupedza nguva uchiinda panguva dzinoungana vanhu, pazvikona zvinoungana vanhu, uchivaudza zvawakaita, uchitsanangura matadzira wakaita, Mwari ari kuti iye hausati watanga. Shaya because unotambira kunoshayiwa. Unoudza munhu asina kuti unotsvaka, anokupa sei iye ari kushaya? We confess our sins to human beings who are not able to forgive. Inzwa mudikani hama, zvakakukoshera kuti uzive kuti kunowanikwa ndekupi. Wakadanidzira Jehovha ndiye mufudzi wangu, but unoshaya. Vhesi richiti hapana chandinoshayiwa. Chakushayisa is because you tread in different grounds and the people are being given in another ground. Uri kutambira kusingapiwe. Reurura. And the Mwari is willing to give you. Forgive and you be given. You lack because you don't go along to God's ways. Unotambira kuvani, usingatambiri kuna Mwari. Tamba na Mwari, iye achakupa zvose. Famba na Mwari, achakupa zvose. Reurura, Mwari achati kana wareurura nokuperera, achati uyu unoziva kuti ini ndini ndoga Mwari anofanira kupa, uye anofanira kutaurwa naye, and you will be given accordingly. Imwe pfungwa ndeyokuti, pfungwa yechitatu yandoda kuti ubate mudikani, ndeyokuti mapfekero ako, sokutaura kwandamboita pokutanga, has a bearing, kana kuti ine chokuita nokurarama kwako kunofadza Mwari. Pfungwa iyi usairasa mudikani. Mapfekero ako akanzi akuitika papa paiswa street revanhu, vanhu vanogona kuti uyu mutendi kana kuti haasi. Iwewe unopfeka so munhu unoda kutamba, so munhu unoda kunamata, woti Jehovha ndiye mufudzi wangu. Zvinofamba sei? Unofudzwa sei naJehovha iwe wakashama? Mwari ari kutarisira kuti unofanira kuzvifukidza so munhu ari kuaprocha munhu mukuru, but iwewe unozviundura woaprocha Mwari wakashama.
let it be a point that you carry home. Your dressing has something to do. 3 points dzinechekuita noponeswa kwako, kumaonekero ekunze, expense on your salvation, nemapfekero ako nokureurura mukati. Pfungwa idzi dzakakosha. Regai ndigare pasi ndichikupai pfungwa imwe yandingada kukupai, ndeyekuti iyo kune vanhu vane pfungwa yokuda kufudzwa, but ivo vane tsika yokujoina wrong flocks. Ndinzwei zvakanaka sangano, ndinzwei vana vaMwari, pfungwa iyi yakakosha. Ukatiza mufudzi wekwenyu, woenda unofudzwa naasiri mufudzi wekwenyu, unenge usina protection, and the eyes of the shepherd will never be upon you. Why? Because uyo anoziva dzake ndidzo anotarisa, haatarisi dzinongojoinira along the way. Regai ndingojekesa pfungwa iyi as I conclude. Patakakurawo kwatakakurira taiziva kuti kana wovhura zvipfuwo kunozvifudza, kune pfungwa 1 yataikoshesa, you must come back nezvawabuda nazvo. Ukadzoka zvawandisa, chisiri chekwenyu, you don't care. Chachengeteka here kana kuti hachina, charara epi, zvafamba sei, it was not my problem. The reason it has come to my flock and it's not amongst my flock. Bata pfungwa iyi, kwauri kutambira mudikani, unogona kunge wakajoina flock iri wrong. Vanhu vauri kutoungana navo uchiti vari kufudzwa, vanogona kunge vari kufudzwa nembavha, mufudzi ari busy kufudza somewhere, and they do not care. Mufudzi asina basa nezvipfuyo, haana basa kuti zvadyei, zvadya pai, zviri kusimba here kana zviri kuonda. His own agenda is to make the flock starve, and he is given the salary. Kune vamwe vafudzi vatiri kuteera vari kungoda kutambira, vasina basa nokuti chipfuwo chadyei. You must make a choice of the flock and fall under the right flock. Kwauri kufurira ikoko, kana vachikubvumidza kungopfeka njeka njake, zviri kureva kuti uri kufura from the wrong flock. Kana vari kukubvumidza kureura zvivi kumunhu, uri pa wrong flock, haisi kufudzwa naMwari. Kana vari kukuudza kuti matatu nezvimwe zvese zvakanyorwa pamiri hazvina problem, that one is not a big problem, it's the wrong flock. Fudzwa naMwari. Kana Mwari achikufudza, anokuudza zvokuita, ukaita izvozvo hauna chauchashayiwa. Chakushayisa ndechekwauri kutambira. And my call or my appeal to you ndeyekuti kana zvichibvira, usapedza zuva ranhasi uchiri kuteera kunongofurwa muchero zvawaita. Muchero chauya is okay, tese takafanana. Mwari haafudze maflock mairi, anofudza rimwe chete. Dai Mwari akatikomborera, make a choice and follow the right flock. Fudzwa nemufudzi, hauchazoshayiwi. Mwari akukomborere, Mwari akuitirei zvakanaka. I will invite you to a season of prayer. Timbonamata kuti Mwari atibatsire kuva nemaziso anoona the right flock, anoona mufudzi, torega kushayiwa. Tateera vanhu tikashayiwa, tateera ungano tikashayiwa. Chatakuda kuteera Mwari, as we follow God, we also need to follow. Even the days to flock must be known. Even the time to flock must be known. Ngative inenguva yekunamata. Baba wedu anodikanwa vari kumusoro kudenga, tinoshuwa kufudzwa nemi. Asi vanhu vakatiudza kuti naivo they can also shepherd us on your behalf. But tiri kuti isu mukati menguva ino, Mwari toda kufudzwa nemi. Zvipfeko zvedu tati chibvumidzwa nevanhu, asi shoko renyu riri kuti tizvirege. Chitidzidzisai imi moga kuti kana maakutifudza tinofanira kupfeka sei, tichadyei, tichafamba sei. In so doing we will never lack, because you will be our shepherd. Tokutendai nokuti mataura nesu, tokutendai nokuti matisanangura. Chitidzurai mumaflocks ari wrong, mutiunze paflock yakafanira muzita raJesu tinonamata. Amen. Jehova mufudzi wangu, hapana chandingashayiwa. Anondivatisa pasi pamafuro manyoro. Ini anondisesa
inozorotsa ini anondisesedza ini pamvura inozorotsa ini anondisesedza ini pamvura inozorotsa anoponesa mweya wangu anondifambisa munzira idzodzo kururama nokuda kwezita rake chete nokuda kwasamahatenga zvirokwazo munyo ikafamba mumabundu mumvuri werufu handingatyi nokuti imwi muneni dzimbo yenyu nemudonzo wenyu zvinondinyaradza makandikadzirira tafura pamberi pevavengi vangu mukombe wangu unofachuka une unofachuka zvirokwazo upenyu nenyasha zvichanditeverera ini ose mazuva ose eupenyu wangu ndichagara mumba maJehova mazuva namazuva ndichagara mumba maJehova mazuva namazuva. Jehova, Mufudzi wangu, hapana chini chadinoshaiwa, anondivatisa pamafuro manyoro, ondisesedza pamvura inozorodza. Jehova, Mufudzi wangu, hapana chinu chandinoshaiwa, anondivatisa pamafuro manyoro, ondisesedza pamvura inozorodza. Anoponesa mweya wangu ndofamba ini anoponesa mweya wangu ondifambisa pakururama. Ndichagara mumba maJehova kwa mazuva namazuva, makandidzivirira kubva kuvavengi. Ndichanamata iye mimoga, ndicharamba ndirimo mumba maJehova kwa mazuva namazuva, munondidzivirira kubva kuvavengi. Ndichanamata iye mimoga, anoponesa mweya wangu
ondifambisa ndofamba pakururama anoponesa mweya wangu ondifambisa pakururama anoponesa mweya wangu ondifambisa ndofamba ini pakururama anoponesa mweya wangu ondifambisa pakururama anoponesa mweya wangu ondifambisa pakururama anoponesa mweya wangu ondifambisa pakururama.